idiosyncratic, the gaffer passion dijava right here. Mukomana anenge achingoitenge mvura iri kuyerera, so akatswabura chena mugore rekungangurwa, vamwe vachinzi ngangu. The idiosyncratic is a simple message. Ndakaona mukomana ati chwabu chwabu ada kudzoka. No, there are 4 reasons why Chamisa will not make it into the position he always aimed to have. Number 1, mukomana is an opportunist. Anotaimira kuti election rakusvika otsvaga mukana wekurowa vanhu vekunzoko mari ashandisa politics. Anotrenda politics as a currency. Pane problem ipapo because haungangoshaika wadyiwa ka ozongodzoka nawo kuti ndivhoterei, udongotsvaka mavhoters kushandisa vanhu. Dai uri true leader ka uri kwakaenda ku gold mining, wakanoempower magweja, dai wakanoempower mavhenda, dai wakaendawo kumawindi. Zvinoita president Mnangagwa kuti even election rapera vachiri kuendesa zvibage kumamisha, hupfu, zvikafu, vachiri kuempower mayouth, vari kuvhura maopportunities ekuti vanhu vawane mabasa, vari kubatsira magweja, vari kubatsira mawindi. He never stopped his hand of love. Ndo zvinorakidza a true leader. Number 2, pari kubaizika mukomana yoyo. He can't be a leader weZimbabwe because ukatarisa vanhu vari kuleader, tarisa vari padhuze, usati uenda kure, mabodyguards. Suit yebodyguard rinenge rakarohwa raChamisa. Pane bodyguard raimbofamba so na mukuru vatsvangirai so rarakagwinya mazuva acho, mutemo uyo ndakaona zita rake. Baba ukamuona zvinezvi achina Chamisa, baba ukaona suti yake unoti iye hai akapedzera kuenda dry cleaner kare. Nhamo yake unoita kuiona pakala zino, so apene zvaitaka kupera anga akagwinya mazuva atsvangirai. You know, anabiti vakatozonotreka tiri pasi nambokwira ndege nabiti boots shwada yanga yakarohwa nabiti. Ana Monzoro vakazongoti haiwa uyu mukomana anoda kudya ega, so we can't trust you sema youth. I'm sure kuti iwewe ukanzi versus Holy 10 muballot box unorohwa na Holy 10 achiti hoyo hoyo, because munhu ari consistent kune vanhu vake, anomuda mukupenga kwaanoita kaka. Vane vanotomuda akadaro, why? He is consistent. Iwewe unoshaika odongodzoka ngondivhoterei, haiwa ndandichimuvha nesilent strategy. Silent ipi? Vanhu vanoda kumutungamirire. You are disqualified by the idiosyncratic. Number 3, pari kubaizika. Chamisa ukamutarisa history yake kubva pakashaya vatsvangire papa, akanoti ndiye akuvhoterwa kuti ate president achisapotwa neMDC. Mukana wake paakautadza kutonga adyiwa ka2, pakuda kupindwa mumwe akaramba, ndobva abuda akanoti ndakutanga yangu. Vanotanga yavo mbva vaita kunyorana mapepa nanabiti netimu yake, ndobva apinda mbarohwa. Nabiti vakuti yamukana wedu, bva abuda futi akunotanga. Iwe nyika is not safe hands. Murume uyu anopedzisira kuti nguva yemaelection achada kubva pachigaro. Tunoita yaya yekutonga 25 years yanga yakuitika kuZimbabwe. Ukaona uchiramba kusira vamwe mupati kokuzoti manakira anoita utungamiriri wenyika uri mustate wazimama uchirwa nemhepo. So we can't. Pari kubaizika, but pari kunyanyondishungurudza timu yako haigute. Wamboona timu yaMnangagwa here, Matama, fitness inenge inayo vachiwenga vaya, unasoona kuti apa pane murume apa. Wamboona here vamohard kamurebero kawo kaka, unasoona kuti hai timu yakakwana. Kugwinya kwaita mai opa Chingura, unoona kuti timu iyi awari ngatimumire timu ande kumayouth emusangano. Ona ganda rangu, aona bonbon, ona wachi yacho chikombeya kana hope chinkonyoyo. Jini ranenge apfeka nechisheti chemaboksi. Ona orati chedu ichi wiki ino chakafuta futa, chine majeta acho, chine mazimota chichishaina nana Scott vava.
Chaisa wako ana Simba Chikanza wamaona bhachi nerakarwa na Simba Chikanza pa-UK apa chiti MDC chamisa azvibude. Lastly, number 4, reason yekuti tivhotere chamisa, mukomana achiri mudiki ndoezera rangu. Zvibude kuti isusu wakadzi wedu wazitanga kuti hone vanhu vezera renyu vamapresident, muri kuite neupenyu, ivai serious neupenyu. Utungamiri hunoda vanhu vamature paage, vanhu vakuma70 zvichikwira, vanoziva kuti vanhu havane experience, havachaita zvimwe zvekungangura zvekungwabura zvekungwangwaya. Vanhu ava vabatanidza life, havachatsvaga mari nepolitics, vakaita mari kudhaya, havachatsvaga mbiri nepolitics, vanhu vamature. Saka with these small talks, I'm telling you Zimbabweans, chamisa is a waste of time. Pakaitwa umwe leader tinomuongororawo, but watakapiwa naMwari zvisina kana godo neshanje, aiwa vaMnangagwa huchi vanotapira kuti tswibidi, zvekutoti pavakaiswa naMwari papa dai vararama nekusingaperi, totowati ancestor vari mupenyu. The idiosyncrasy, moona mota yanga yatengerwa comic pastor navaMnangagwa, mufana comic pastor abva atadzowo kubhadhara chikwereti changu, ndakanoiti nywamu. But remember, vaMnangagwa kuempire vapfana, vaMnangagwa kuempire ivanhu vaempire vakawanda mani, nyika yedu kudadisa. The idiosyncratic. Signing out.